Welcome to Zim Reality ITV. Pana patinongwa vangwa va malatest. Pandongwa vangwa vanyaya dzinenge dzichipisa pandoya nemalatest aninga achipisa mumativi mana ose enyika yeZimbabwe. Ishow kana kuti iprogramu nyowana yandinoita inonzi Zim Trending Pictures. Pandotarisa mapictures anga achitrenda mwedzi uwo. Ndobvana yana kwamuri ndakupakurirai mubva mumaona kana pachinge paina ninga asina tase kumaona. Picture ratina repekutanga ndi DJ Fandani. Ndifunga mungona fana na wakaru wa chipulisa. Nungwe picture itendira shwe kudaro. Amdarama kafitwa shwe. Nukufitwa na chipulisa kudaro. Ndifunga mungo shwono kuti DJ Fandan. Bad. Mad. Biga binosef DJ Fandan. Right. Ngenene pa next picture. Bada sana pa next picture manja. Angu tanga nangu tanga kutikana. Pachinge paina nda usu market ito business. Lake. Kana music. Yaka. Anything kena da chumarket kupa platform inoe. Ayo shaka kosha. Aka asu nunguka kutibata. Panapa that nobatika. Tinobatika panapa shwe kudaro. Tukwasa ku market business akura kakura kakuru wawo. Right, ini picture ndira mdara wakua za tawane wakua gazira mafeji andika hazi nunguwa realize kuti mkwazo wakua wene nga ma message ako ASM phone mako unomanya manya so oh ma one getene pa next kala mfeso wakua chitamba bora unofana kusoti yu wakambo sanga na nazwish bozo wakuma natu wano celebrator wanagona kumbundira na zvino shamisa wanagona kuti zvese wanagona kutokisana vagoweza zvavo wanagona kumboitisana ese unononga iyi aigona ngoye kubatwa garo zvimwe ndine kuti varikufara sei andinga varikucelebrate sei then ii ndonye yatisiri kuda iyi imwe picture yatendera but inye yatitomboda kuinzwe kuti mudhara akadai so mudhara akadai so ndebvudza chena ine kamwana akadai andinga aiyo ija ya topo nikuizwa bozi ya ino nisa asha isusu kala sparks tukunwa nekunezi kwa nishumasila ikuini shuombe shuwa kuomba iyo wana kutona tumaye utudiku utunaye isusu ngani kupini emu resi tesi tikuone ura tesi paka ipa right getenda apa ya ibethi dira taka celebrate mwezi wani wa agasi na mdara wa haragara karonge zoro gezo ma chicken hini ma pekas hini ma chocolate chocolate paka ipa ah ende niko picture na ito tende rosho ito bisu haro hihi ah pa nito manu pisa boy mota majo mungu pisa naka vura futi noise ya kupina muno mwekona osmata kata se ya garuwa na mdara wa aina iyo mukadziri munhu shoro yo rumbusisa ba ha aina ndata dzinzisa yo ma brijo ah komana nga nwanu ka beka apo dzacho dzaidzika dzazodi hadzizoitidza ka wona chino one secret one singa zikana usikana wakawanda kuti vakatonaka vasina kutombuisa zvese izvi vakatonaka vakadaro tunake kuna vakadaro eh andi anditwa bamuko eh kare kakatwa bamu na mama Javu oh rest in peace mama eh awa anditwa bamu eh ndifunga mukuona kudhara kwacho ha masuti anga chiro ema 70 vaya atinongoro wawa sasa zvadzora right indo anzi igai ndo only wig yekuti maslay queen akwasi kuita se kupfeka because inenge yakuda fundo hai maslay queen wakaita dza adza idi ma es noda fundo noda brain ah ndipo vuri wangu wino ndingatsvire muno mana iri picture ka ndakaruona zvangu ra kandifinu ra mungona ndakatsva kuti Pan Star Entertainment bika mina self my youth wakanyanya mungona picture boys ne covid dzikai dzine mututu unongoitwa wana muwisha mana hazvisibowa mana kana zvakudaiwo zvina kuti makomba dzoka zvavo pane iyi yakuitika I'm not happy inakidze hazvisekeso mungona zvotobowa one one then iyi manje isikufu ya rasta vakaita se anzoni anzi dudza mukadzi wangu kuti fona yasi kugadzirika obva yese vakamara so ndingongo zvabo zvingutura mari zvakobva vhora vhota hafone kaita se yakadhakwa yakovara vacho matactica yavo mapedza anzi iyi noti every closed door is locked push
yangu nakidzawo ndakaona kuti ichitase ichitindirira futi iyoyo then wana wevhu manje maface mask aya manje wakumarovisa smart kuenda kufotoshoot kana ndimiwo boys moti kudiwo nezvakadai izvi Again, in the next. Panex, Hans, grade one after Corona. And again, it's Mdara. It's in the grade one. Mawambi, Mrami. I'm going to go to pictures. And Gina, open up and go to say, and go to the design. And then, I'm going to go to pictures and go to the Panam. Then, the next picture, and I'm going to go to Butus. I'm going to go to Kudara, Rosati, Upenu, Oman, but still, Mad, it's not a Katsuna picture. Cadeo, what is on a Shadam Koma Putus, Tuna, Sibarama, Sonatum, Mad is a sure, Vano Simuza Marum, Bukamuguru, Marvano Kumbur, and Maranda Shaganaka, the Marvano Davan, Wawano Simuzira, a picture of Tam Koma Putus, Langasita, Langasitin Dira, then he Trakumano Ziba, Omana, Asika. Zagaoma, kana ze butsu manje. Ah, zinzacho sine nayo. Right. But next manje pane mpambaira. Ii mpambaira kai. Ndangona chingopostwa futi ma group machi anda kuzva kuti why? Yaka yanga ichipostwa zvekudaro. Ya handiziva hangu kuti why mpambaira yanga ichipostwa zvekudaro. Yaipostwa nevanhu zvekudaro. Ina handiziva zvangu. Ii ndipure inai. Then it picture the boys, it picture in all words, it picture no gumbura. A very sad short story. Don't let your beauty destroy your life. And before I'm not going on my sister, I ain't getting yama, so sure I ain't getting yama last. Yama last. But this is man, yeah, Pagaipa. But at 2 hours, man, I got up my bones. Zvinzo kuti tofanira kuti yochidzanisa mayouth sevafano vechidiki sevanhu wese vakuru nevadiki kuti AIDS haisipo uyezve tofanira kuzvibata zvakanaka ngatisaite kuti kunaka kwedu kuti pedzise kwakuti pinza munani muna taisire wandinga then this picture ndo imwe yemapicture ngachitrendawo futi zvamanje manje mungona mudhara waro plastic musoro apo wakarova chi idipfe wakabata kamusombo zvacho zvinosomboite hazvizomeke sense. I think no last picture and Gatina Romus or an assist and that corner say to own a sun, Titipana Papazim reality. IT, if you choose a national chitika, Matthew Mana, Ose Enika, yes, Zimbabwe. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Nidipachi Fiti Fiti Chili Health, Chivity Fiti Snama side effect. Egara Batinga Pine, like Shanambo Tanga Batinga Pine, and also Marketer Business, I got a music yaga, Agason Guga Kundabata for 0774 045235. These are numbers that are robotic, 24/7 numbers that are robotic, full time. Thank you.